Panganai anyora kuti nyora 3 Zimbabweans men vakanaka akati Ndiye Jah Prayzah Mudiwa. Hi guys, welcome to our channel TV Fires TV. Donya iripo prophet vakanyora pa Facebook pavo vakati 3 Zimbabwean men vakanaka ndivo na Jah Prayzah Mudiwa wood. Asi varipo vanhu vasina kufara nazvo, vamwe vataura kuti siyana na Jah Prayzah mudise munyaya dzako idzi dzisina nebasa rese. Vamwe vadedza kuti iwe uri kuvasiya kupi vana confused. Vamwe vadedza kuti vana wenkidi uri kuvasiya kupi. Vamwe vauyawo vakadedzera kuti ko DJ Towers uri kumusiya kupi. Ingowani wanga wakamira naye, saka ureva kuti DJ Towers akashata here. Ndozvataurwa nevanhu. Vamwe vauyawo vakadedzera kuti prophet zvinhu zvemahara zvinonetsawo. Ndo bhurugwa ramungapawo DJ Towers here, zimukwende rebhurugwa zihombe kudaro rinokwana vanhu vaviri. Ndozvachitaurwa nevanhu guys, vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vauya vakadedzera kuti kosei musina kutaura matsanga na silent killer na DJ Towers. Varipo vamwe vadedzera kudaro. Saka guys, I don't know kuti munoti kudii. Vamwe vati DJ Towers vari pa top 3. Vamwe vadedzera kuti imi prophet munonyepa, imi makanaka pamari yenyu asi pa face hamuna kunaka. Ndozvataurwa nevamwe vanhu. Vamwe vakadedzera kuti prophet ndo imi zvamunogona pamakanakira endai munoita zvechechi. Vamwe vadedza kuti prophet since pamakangoenda kunoonana nasomizi makangotaura nezvokunaka kwevamwe varume asi muri ngochani here. Ndozvataurwa nevanhu vati ukaona wakuona kunaka kwevamwe varume unenge wakuda varume ivava. Saka vamwe vadedza kuti iwe unenge unoda Jah Prayzah. So please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much guys.